makadi muri yeZimbabwe. Nhasi katati timbochimhanya tiri mumastreet dhuma neshasha iri panapa. Makadi mama? Ndinofara muri yeZimbabwe kana muchifarawo. Aiwa, isusu tinofara. Ndakamirira muri yeZimbabwe ndofunga vese vari kufara mama. Tafara chezvokuona. Mungazviintroducewo? Ini ndinonzi Amai Jilimba. Ndiri mutambi wemadhirama, mitambo yakasiyana-siyana, mafirimu, mitambo, maadverts. Tinotenda mama, tinotenda. Ko mama, ndikungokubvunza iwo, munoenda kubasa here mama? Uri kuti chi? Ndiri kungobvunza kuti munoenda kubasa here mama? Handakudza kuti ndiri mutambo wemadhirama. Saka basa rimwe rauri kuda nderei? Alright mama, mundiregererowo ipapo mama. Alright, regai ndingobvunza hangu mubvunzo umwe chete. Mama, mungaitawo makore mangani ekuzvarwa? Ndo zvandiri kuramba izvozvo. Zvimubvunzo zvako zvina nebasa rese. Makore angu ruda kwaitise? Ndatoda kuitise makore angu iwewe mwana mudiki akadai. Aiwa, sorry mama, handina kuziva kuti ndatadza nekubvunza makore enyu mama. Waonei? Chawaoneiwo chokuti unozobvunza makore angu chii? Tikutaura zvemakore here kana tiri kutaura zveacting yangu panapa? Kurumidza kudirita chinhu chako ichi. Nonsense man, dirita. Sorry mama. Delete, I don't want this information to go far. Alright mama, tipe. Nonsense man. Tipe. Delete kurumidza. Oh. Nonsense. Inini kusoro ndisosa uchindisosa iwewe. Ndiwani unombonzani iwewe? Handibvunzwe makore angu nesaizi yako iwewe. Hazvimeche. Urondenzwa. Nonsense. I'll never like that. Ever. Kwaiwa chiri kurekodha chi? Chii chari kurekodha iwewe? Yeah?